kulendi. Andiri kutaura nemi kudai so kwaita shura kuZimbabwe iko zvinezvi tiri kuona machief vanga vari kuState House vachipiwa michovha dzimotokari hatisi kuziva kuti what for dzanga dziri dzechi but maitiro avo vamunangagwa vanga vasangana nemachiefs handisi kuziva kuti State House yachinjwa kutenwa kuitwa car dealership kuti munhu wese akungopiwa muchovha ndo zvinhu zvega zvasara zviri kuitika patoners muri yeZimbabwe. Nyaya idzi ininiwo dziri kutondishamisa dziri kutikashkamadza but it's very important kuti mugare muchiziva kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitora nzvimbo kunyika yekwedu kuitira kuti mangwana pamunozoudzwa hamuzoite zvekufungidzira ba munongoziva kuti zvinhu izvi magara nazvo makura nazvo machembera nazvo zvagara zvanga zvingoriko. Saka ndangoti ndingodarika nepanapa ndichizivisana nemi zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitora nzvimbo because munoziva kuti pama-updates andinonoke. So iko zvinenge zvisandarowa pasi zvangu ndine something chandoda kuti musare makateerera zvimwewo zviri kutaurwawo nevanhu vakuru vamunyika masoja vakasiya mabasa vazhinji hatidi kuzobuditsa ma-identities avo. Sarai makateerera pamundudzo kuti muri kuionawo senyaya yacho but kune vanodawo kutumira avo maaudios vachitaura something kune vanodawo kucontributa vachitaurawo unotaura politics or you want to tell me something that is happening in your area. Namba dzichasara dzakabuda pascreen apo ndo basa radzo. Kulendi generation iripo nhasi yakaurayiwa nebhaibheri ende ZANU-PF yakatochimasta chigame chacho kuti generation iripo inotya ende tichaitwa zvatinoda neZANU-PF ende icharamba ichitonga ende ichiitira zvitororo vanhu ende ichibata mitero ende ichiita zvose zvaidai zvaiitwa naSmith zvairambwa nevarume vakaenda kuhondo ndo zviri kuitwa neZANU-PF. Asi hapana kana wani munhu ari kutaura chokwadi kunzi vatalent chiwenga, the rest vakadzi. Varume tirikungofamba pakuti munhu ane zvombo asi tiri vakadzi varume. Teererai imboteerai muchinda uyu ari kugara pasi nemauvheterani achimavhudza zvaiitika muhondo. Unzwe mumwe nemumwe panhoroondo dzavari kutaura. Anonzi ani Tafumanei ane chirongwa chake chaari kutaura nemauvheterani vachitaura nhoroondo dzavo dzenguva yehondo. Muri panzwa hapana kana wani ari kutaura kuti taizogara pasi tovhura bhaibheri totanga kunamata. Hapana kana wani ari kutaura izvozvo but the rest vanhasi ava vari kuvhura mabhaibheri anova ndiwo akaunzwa nevarungu kuti colonizer ndo mamwe chete arongoshandiswa nhasi kuti tirambe tichiteera tirege kusumudza musoro. ZANU-PF yakamasta chigame ichi kare ende zvekuurayana izvazvi zvanhasi zvinhu zvakabva kare. ZANU-PF iripo iyi gandichikutaurirai kubva nhasi kana nhasi ndambotaura chokwadi asi nhasi ndarashikudza chokwadi varume. Kuvengwa kana kusavengwa zvimwe chete. ZANU-PF iripo ichatonga kusvika madhonga amera nyanga. Why ndiri kudaro? Youth yatinayo nhasi yakapedzwa kare pfungwa dzese dzakaurawa hapana kana wani anosimudza musoro. Mupanzwa nekuti ZANU-PF yakadzidza chigame ichi nguva yehondo pawaizamba waita mastruggles avo vachiurayana voga pawaienda unana muZambia uko vachiita zvavaiita vaiurayana. Zvekuurayana kweZANU-PF hazvinotanga nhasi ndosaka uchiona usingavhundiki usingatyi. Vanotoziva kuti kupedza chinhu kana kuti kupedza munhu ari kunetsa kungomuuraya wese namasaya wese wakafa kungourayiwa zvotopera. Kuurayiwa kwakati chaiko kuya kwakatonyaradza zvakawanda. Handimakaona kuti akabva atohwina enzani uyo akabva atohwina MP. Pane chakazombotaurwa handichada kutaura nemazita. Pane chakazombotaurwa hapana. Nanhasi ndo zvimwe chete naTakawira akaurayiwa mashuro vakangofa antiuna vangofa. Ndo nyaya dziri kunetsa nhasi. Ndosaka uchiona mauvheterani aripo nhasi asingachatariswi. Haatariswe nemhaka yekuti kunovaiva leader vakomana vepanguva yacho vakaurawa hakusina mutariri. Ndosaka uchiona mauvheterans ose chachiseko vanopiwa $150. Uri kupanzwa vane mukana wekutonga vari kuwana mabhiliyoni. Muri kupanzwa. Saka zvese zvatinoda kuzama kuita kuti antibvisa ZANU-PF we are playing until tatanga kuziva kuti kubvisa munhu kuita sei. Parotobviswa pese munhu panotourawa hapashandiswe bhaibheri. Ngandiende kunhau yawachamisa
achamisa vatongi ndakutaurira chokwadi ihope dzatinchingopanana hedu dziya but chokwadi chandada ndikuudzewo nhasi chandoziva maererano nekuteerera teererai muhistory dzemaveterans idzi amana muri kugarawo pasi here handiudzirewo vanhu vekulendi kuti muri kumboteererawo here maveterans achitaura vachitaura nyaya dzavo kubva padzikabvira kusvika nhasi kubva kwakaenda kuhondo kudzoka zvaiitika muhondo nyatsoteerera kumana amana ndine vanhu 7 nawo wandanzi vachitaura kubudikidza naamai vangu inini vachitaura nyaya dzehondo kuti zvii zvaiitika kuti struggle yanhasi tizonzi ZANU-PF yakutonga kwakafa vanhu vangani kwakauraya vanhu vangani asi nhasi inini mutanzi chamisara kuti inini ndakachena maoko angu handiuraye munhu kana usingaurayi hautongi kana usingaurayi hautongi muzimbabwe zvinoitika kudzimwe nyika zvekutonga nekuvhoterwa zvinoitika kudzimwe nyika imi tarisai kubva 1980 pana akazomboenda here kana kuno kuchingofa vanhu chete aiwa tarisei kwavarume handitswai zvekunyepa kaini kana leni mujomo amana tovaverenga here vese mazita evanhu vakafa hapana asina zve zvandikudza asingoti nyaya iripo mazimbabwenzika tinokanganwa until takuziva kuti ngatibatanei tiite chinhu one mupanzwa struggle inotouraya anhu hakuna nyika isingauraya anhu hakuna vachamisa ngavasatinyepera handisi kuti havatongi pamwe vachatonga asi ndine myself according nemaanalysis angu inini chamisa hatongi bhozi anotya kuuraya anotya kubata anototya wese varume muri kuonana naMnangagwa nevamwe wake vesava varume vakatouraya kuti vagare pachigara pavari paipai vakatofaita hard inzwai nyaya dzanatongogara teererai nyaya dzanatongogara panguva aitonga iri high command zvii zvaiitika kwakaurayiwa vanhu vangani Mugabe paida kupinda achidaidza president weparty kwakafa vanhu vangani nhasi uno chiuiti Mnangagwa paakapinda apa mucovid muya kwakafa mageneral mangani maretired general mangani asi nhasi uno chamisa anoti anoda kungoitora from Norway nekuvhota mana meno asi nini ndiri kukudza yangu chokwadi ndiri mukudza yangu chokwadi kuti iyi nyika haitongeki kana pasina blood handisi kusimbisa hangu kuti vanhu vaurayani asi ndiri kuudzai system yemuzimbabwe system yemuzimbabwe is very very tough strong wanzi wanguda kutaura zvinhu zvine musoro unovatsvagirwa nyaya wotonzi pasinewe tarisai pana tsvangirai angoti achiuya angoti akuda kudai nekudai nekudai kuti zvinhu zvinakirewa nezimbabwe akabvanze pasi naye akazombomira akamira here varume saka ZANU-PF munofanira kuziva kuti mukudhila nevanhu vakaita sei otherwise kufa kwakaita Samora Machel kuya inogona kunge itori kozisi yakatokonzerwa nevanhu veZANU-PF Samora haana kufa zvakanaka Samora haana kufa mushe bosi Samora anonzi akaita nyaya dzekuti no mapolitical parties ese hamuchapindi muchimoyo siyai magandanga apinde musango achibva pano pabhesi imimi makapinda muno mubhesi muri kunokanganisa zvinhu imi mapolitical parties vachibudikidza ana Mugabe musapinde bhozi ndi muri kutokanganisa masoja manengeri magandanga kunorwa mupanza pamwe ndo kuona kwangu ndofunga ndopakabvira maissues acho yakuti uimvesi akutidzirira auda kuzoti vamwe vanhu vatonge vasiri izvizvi saka ndinozanga kuti vakomana pasina kufa pasina kucreata space nekufa kwemunhu handisi kukurudzira kufa asi nditoa ndo zvinotoitika muZimbabwe hautongi chamisa ngaagare pasi haatongi nokuti varume vari kudonha masiririso uri kwanza masiriro adonha wini tsvaga anongoda kuti hei anobva angonzi nhii nekuti masystem ari muZimbabwe akawandisa anongobata munhu achiuraya uri panzwa kulendika sheya nevamwe zvandiri kuudza izvi kana tati tsigira kuti chamisa chatonga anodiwa nevanhu chamisa anodiwa nevanhu ende majority yevanhu inoda chamisa asi hatongi vanotozviziva maelection akaitwa ekupedzesera chamisa akawina hapana singazvizivi asi mudotaisira kuti muda kuita mamwe api maelection azonzi ahwine api kudarika akadarika aya hamunotoziva kuti akahwina asi zvakabva zvadai so ndo zvinongokuudzai chete ZANU-PF haisi kuda zvese zvamuri kufunga zvese izvi ZANU-PF haisi tomboda zvese kutera kutenderera zvatiri kutaura
iri kutombodawo kuti padeu kweeuropa mukona vakadera rombo ropa revanhu vano kudarika 15 inotozviziva kuti hadefeat tarohwa inoita imwe plan strategy kusvika mahwina. So youth yanhasi yakarara nezamukano, muri kutemba bhaibheri musingatembi masimba renyu, tichaona kwazvinovira. ZANU-PF haibvei, ndiri kutaurira.